Muntu kanga ikese kunofuna po. Muzukuru wangu uyakuroke. Dzimwepo. Adzimira. Si. Ruja. Mujali mwepo azuranga. Adzi makadiko azukuru. Ndadzamwa radzi unpeza mafiti kupera ine zidaranga kunza Nkombe. Hanzi ndozati vamwano anongondoona pa TV chete nezidarangu nezisekuru bunza Mukombe. Namba. Mazinzoka. Wafika mstadi ya Harare Menei udafika mpeza. Hanzi wakasvika munzvimbo yeHarare ndomaono ndowana kuota Falls. Ndizvoka. Ndidziwa kachana kamaso nzeve zinamba. Ndinozati kule kwemeso nzeve dzinonzwa. Ndizvoka. Lero ndifike ntamu stadi ya Maronderas. Hanzi kusvika nhasi uno ndigone kuya kuno kumunzvimbo yemarondera ndizvonai. Ndumene muzukuru wanga wanifikisa mstati Menei. Hanzi muzukuru wangu uyu Chiriro Tazeni ndiye andichisa munzvimbo ino ndizvonai. Tazeni iwepo unalika mpiani na Jesse. Hanzi yo Tazeni unondiziva here kana kukura kwako kwese waindiziva here? Iwepo ndiziva udanizira uponi. Hanzi yo wakandizira kupi? Taurisa mudhara zvinonzika. Takazonzwa kuti muri Harare. Usibwera umeneko achitopo nikutandiza nanganza kusomesana na mafidi yako. Hanzi ushuya ko Harare wakauya kuti ini ndigone kukubatsira nekunetsana kwaunoita nehama dzako ndizvonai. Ndizvozvo. Bia zinapambaizika zadakata zose zinachita video. Hama dzakunetsekana nezvakavata baba wale apa ndizvonaika kusvikira kuvana vavo. Bwera zitatu ntare yanga umeneri mukati ya mana Jose. Uyu akauya kumatare kwangu kuHarare ndizvonaika. Ndikamusandutsa kuita muroyi wacho kuti hama dzacho dzigonoona kuti muroyi alipo zvechokwadi ndizvonai. Wafebia wauruka kuna nyabezo adenge kuna profita kumene paja afika zunkata umeneo. Hama dzaneta kuenda kung'anga kumaprofita asi kwese kwaanoenda vanomubata asaita dzakumubvisa uroyi ndizvonaika. So lero aita tiu ini nangwa ya mungu afuna chiti mthandize. Asi nhasi uno ndauya nini sekuru bunza Mukombe ndindo yakumubvisa uroyi wake ndizvonaika. Umeneo imvindo ya parapambondombo ya katamangwa ya msola wa mfiti. Uyu mukono wavakono varoyi ndiye mukuru wevaroyi anonyatsa kuziva kuti uroyi hwakamira sei ndizvonai. Ndamusandutsa paspejo umeneo ndachiranga byale lajo. Ndakamusandutsa kuita muroyi wacho kuti hama dzacho dzigone kuona kuti uroyi ulipo ndizvonai. Lero so tawata na life. Rega ndimubvunze ega. Pachake muzukuru unoroya here? Mangu ameneo amviwe uleko kuponi. Mushonga wakabata. Mushonga wakabata uroyi wakauwana kupi? Ndakaponi neumwe waiti nyanga. Vua. Taurisa kuti wakaromba kupi nenzvimbo anoda kuziva nenzvimbo yawakaromba. Mani udafika umeneko. Mani wakasvika. Chipinge wakasvika. Wakaenda nzvimbo dzakawanda dzawakabata mushonga. Nyatsa utsanangura kuti mushonga yako wakaibata kupi. Kwala iwopo uzikata uzita warungu wakuike mendulu kuma prasedi kwa mechita njito meneko skera warungu pumango iwopo. Ndinoziva kuti imwe mushonga wakabata kuti varungu vagone kukukwidziridza nekuti pabasa uwe unochiwa neruremekedzo nekuti ugone kuwana basa zvakanaka. Taura chaizvo. Nanga ndiri foreman paprasa. Saka varungu vese vanga vachitanga vaona inini kana vachida kupinza munhu kubasa rengu randanga ndichishanda. Zvakanaka mundaraunda uregete vabatsiri pakutaura ndizvonaika. Mundaraunda kutaura kuti vakanga vari foreman kuvarungu. Munhu wese aifana kunge achipinda basa aifana kutanga ona baba ava zvichida tokasaona baba ava ugone kupinda basa ndizvo here? Ngatidaireka kunge tikuda. So lero lachita agwero ntare anga ita atiu mangu ameneo na antreo chitia bambazo fibia ndichite ni. Nhasi uno akauya mudare mangu ndakamudza kuti kuroya kwawakaita kwakwana. Ndakuchitora mishonga iyo waishandisa ndichikubvisira. Ova? Mazvinzoka? Nikupeza ananyarai wanacha vako wafilisei warumadini ita yapo ndikuona vanhu ananyarai vakajiwa na baba vakafa nezvirwere zvisiri zvavo vakaja vanhu vangani mudhara. Akawanda. Ni mzee wangu wa Yesu. Hanzi na baba ndakaja vanhu vakawanda.
Lero so nzipeza Hanzi mangu ameneni asala nasuno ngono wakunya ameneni ndakamutalisa akazopa uroyi mwana wake anonzi Edmo ali kupi uyapa lero so panyumba pake palipogoneka palachita magesi so inchala kanasi pamba pa Edmo uyu apachanyatsa kulalika pamba pakita nge pano unga transformer usiku wese nge pano uroyi ndizvo wana makoti warora so na ndele kugona na matenda wasibambazwa beri ndupeza mkazi wameneyo ni msaba konani ndikuona mkazi wa baba anonzi Beri ndiani uyapa Bwanu unasarakajo ndaona mudzimai uyu wazoita mhepo dzakaipa kuti kumusha kwemudzimai vazobhadhariswa nekuda kwokuti mudzimai anenge akuwara nekubikira zvinhu zvaasiri kuziva. Miri mudonji so mati amene adambaba ndandire kugona amene mumusora. Ndakatarisa munhu anonzi Beri uyu ane zvinhu zvinomurova kutaedza kuziva kuti chii chinomurova achisunywa neruoko remwana mucheche achitaedza kuziva kuti chii chiri kuitika. Numeno mangu aya dakatwa na bambo asika umene murapashi na tatu. Iyi mishonga yakabatwa na baba vachipa mwana wavo uyu ndio waida kusira uroyi. Umene alibogona so zvinhu zichimuchaya. Muzukuru wangu uyu haasi kurara anorohwa nezvinhu achifambawo nezvinhu munyama dzake mubvunze yega kuti zvandiri kutaura ndiri kumunyepera here. Aiwa handisi kunyeperwa zviri kutaura sekuribvunza mukombe ndizvo chaizvo. Speza so warapashi wang'ono wamunanya imwepo Elvis aruponi. Elvis ari kupi nevana vavo vakabereka ndikuda Elvis. Umene alipo mkazi so numgana mako najo ndizaka. Anzoyamira hanzi uyu muzukuru wangu arapo Elvis anangana mukadzi asi ane 32 years. Umene apotandiswa kudala na nyabeza rakuliswa gondo atuluka numsaba gondo atuluka meneo nasaje. Hanzi mwana uyu vakaneta kubatsirwa vanhu ava vachinzira kubvisira magondo atuluka anokushandisai asi gondo atuluka wacho ndakandisingaone kubva kwake. Ova? Masunzoka? Marodera oye? Hai. Marodera singa? Marodera siwo? Marodera. So nupeza mpepo wachiti murapashi perfect. Ndumva perfect. Anozi perfect arup. Aruponi? Perfect arup. Munanzerere ndupeza urajodoza wachita samsino na wantu so njaba konake. Hanzi perfect maita laki rekuti akakasira kuuya kwandiri asi ndaona panga pachaita ngozi kunzi aponda munhu mutadza kuzati chichaitika. Ova? Mazvinzoka? So zidenge pana murapashi meneo zanabazanga kwakura kudibya bada na wachilo. Ndoda kuti nditaure nemuzukuru wangu zvidiki ndigone kumutuma mumba make agonotora zvinhu zvaanoroya nazvo agone kuuya nazvo pano. Nijoji tawa tumari rashi. Munofanira kuziva kuti uroyi hulipo zvechokwadi mukati meupenyu ndizvona here. So nandire kumen yikairi nayo pomurapashi. Iwewe muzukuru wangu ndoda kukubvunza mubvunza pano. Akalapada na uzve. Iwe uri muroyi here? Nayo bo nyatsodairisa kana uri muroyi ungoti hongu. Ufuna kubva mamvi yaponi kuna meneo afita ya marandera zina ndene ankana yapo yamfiti. Uruda kudzidzisawo vanhu kuti kudii maererano nekuti kuroya kwakaipa. Andioda kudzidzisa vanhu kuti musafa mwakabata mishonga ndiyo uroyi wacho uzhinji wemunosangana nawo. Munamvera mwapo vantu? Mazvinzwa zukuru? Achani mzukuru wanga akuti chiko mzukuru wangu sezvo akukutsanangurirai ndiye akambobata nhau dzeuroyi akukudza kuti uroyi wakaipa nekuti unenge wabata chi? Mishonga tizvoka? 1000. Ufuna chilipo kuduke nyumba wadagona na spare na ntodo meneo na spejo urike nyachabo na murapashi ndikusara pano kana ndasara pano ndoda kuti uende muimba inorara nevakomana vangu unotora zvinhu zvaunoroya nazvo kana utadza kuya nazvo ndozopinda mumba mako ndega ndozvitora. Wamba? Wazvinzwa? Shati vinatawa urikaeza. Tungamira nevana vako vana vake 3 ngauya apa waende nemudhara mumba make vanorara. Urikaeza imwepo. Vai baba. Imwepo kuruka umeneko. Yo ande. Nandire wantu amene nago yapo ndufunga wamene opera. Baba ina ariko. Ngauye. Yo mudhara we. Ufu mune mvura akazviwe. Nemtsvairo. Bechi botonda. Japata.
utakurira hivi zaidi. Unajua utakurira. Ndio tu. Chapata wapatu wa Chilongo, wapatu wa Nalikai. Kutekeza kampeni ya mazi. Katenda. Dia hiyo atai ama zaje batash ngashi ni brasili sasa ngashi masuti ya wesa Chero huko unamudiga hapa. Najida kwino. Nakwana hapa. Siku zaino. Ande. Guys,
Nilamba za demwa mshuka mnyumene. Aji tezi yo zukuru wangu. Mzukuru wakalomba kupi na kupi? Kwa masamba. Anze wakalomba kwa masamba. Kwa masamba. Kwa masamba Na mbuya Katsaga. wakalomba kwa mbuya masamba na mbuya Katsaga. Pambreo. Kamulewa. Alikuwa mlewa ndi ambuya Matsaga lekana. Mbuya Matsaga. Ambuya Matsaga, anza ambuya Matsaga ndo wakalomba mlewa wakalomba baba kumwende kupi? Kwa Guram Nyanga. Wai hamba ichi shopera no mapraso. Alright. Lumena kokupera kwa dai kwa mangu ansapo. Anza ayo zvakanaka. Ndikoko chetere. Ndiko. So rufura chiti wapo kadweka zvinhu zimenezi. Hanzi ndoda tubvise zvinhu zviviri kwawakalomba. Zviri umu wazvinzwa zvinhu zvako zviye. Ndizvo nai? So chistama idai naso. Hanzi right, bvisa zvinhu zvako toni. Gisa tsvimbo pasa apa uchizunza waende one by one. Sauto ngaibwere. Sauti iri kupi? Hanzi zunza zvinhu apa. Ikantore pamenepo. Sa tsvimbo ipapo. Pamenepo. Ipapo. Gisa maoko muchimwaya mvura apa. Samanja menem. Geza maoko. Manja. Geza maoko. Kesa manja. Geza maoko mira ubata mshonga ufu. Kesa manja. Geza maoko. Nika manja. Hanzi geza futi maoko. Kata yopa na Jose. Hanzi right. Udatanga ubata mupi apa. Udatanga umu. Chero za pamenepo. Hanzi right, zvakanaka bvisa bhachi 1-1 umu. Chaona ubate. Eza basiya. Hanzi bvisa bhachi 1-1 uchizunza chaona ubva wachijambira wachibata. Secha nemahomwe yako ese uchibvisa zvinhu zvako. Eza basiya. Nyangadzi. Saridze yenyimbira. Gadzike pasi. Ikakumeneko. Soko. Lumeneko soji. Hanzi gadzike pasi. Ikapu. Stop. Nada msindo umeneko. Asuda noise wazukuru nyararai. Gadzike pasi. Hanzi ite fasta mchibvisa minoka gadzike pasi. Chamaona mamabata. Atinyarare vazukuru uko tinyatsoteerera katiti arisa zvatunyararai mani kudzinga ipano Dodo ndumene frijori kwako. Chaona uchijambire uchibate zvine simba ipapo. Wachona narita. Ndine roko remwana roda tubvise, ndine roko remwana muchecha akafa zina tsarukana anoda tubvise. Kuna chiti wapo uchite chabhata nacho. Dalili. atinyarare vazukuru naimi nyarare tikudzinga imhanyi nemafoni nyipani bese Eza masisa mudzimango ra. Handita zvokukasira muzukuru, zvinhu zvipa zviri kuziya famba. What's the spell? Then namas. Ai gaide. Hanzi bata zvinhu zvipa zviri kuzviziya. Choro. Right, zvakanaka muzukuru wangu. Chinyike mvura. Ikama. Isa mvura icho. Isa futi mvura. Galiziyama. Meya chiso south. Gulimaina najo. Idaidi nasema. Hanzi chitambanudze.
Chitendereze bata zvakasimba chakatiza unochitera. Ita bwinacho so kata we bwino Ati bata zvakasimba chinhu chako iwe. Sana mako. Hanzi mira ichisemvura. Bata zvakasimba. Sana mako. Chinhu chakatiza chibate muzasi vanhu vaone. Hanzi chibate muzasi chichisiya musoro. Sanambe wachivhara musoro. Chibate muzasi. Yedalida. Zinuma sabato preside nama. Ibala pamondongo ya mambo amene yanakata amene yashi. Hanzi kumbira ruregerero kwahama dzako kuti pazvinhu zvandakabata hama dzangu ndinokumbira ruregerero. Hama dzemunhu dziri kupi? Uya apa. Tarisa hama dzako muzukuru. Pesa ofebi yako. Tarisa hama dzako iwe. Tarisa hama dzako iwe. Vuka una ofebi yako. Hanzi kumbira ruregerero kwahama dzako. Ndinakolisa ile ninachita kabisa yes. Chikumbira ruregerero pana vanhu vese vakauraya nechinhu ichi. Vuka. Vana jise. Hanzi taura kusvika kwese kuna Nanyara iyi vakafa. Taura vana vako vakauraya. Chagwe. Ika pamenepo. Hanzi zvakanaka chiputira. Funa chitu chite dzuna mai. Pesa chimenda yako. Hanzi right. Hande pane chimwe apa. Menemo. Hande muwashing in basket umu. Menemo. Pinda muwashing in basket umu. Liyo nditashema. Menemo. Hanzi bvisa zvinhu imomo zvako toda kuita zvinopera. Pesa ukate menemo. Hanzi ita zvokasira famba. Zibutu gata ngori atashu. Yama. Hanzi ita zvokasira. Iwe bata chinhu ichocho chakakutiza ka. Kata. Bata chinhu ichocho. Kata. Wachibata? Hanzi wachibata here? Ita ndachibata. Right. Choroza esati. Ratidza vanhu chinhu chabata iwe. Hanzi Wachani? Chiratiza. Chiratiza. Chorisi. Bvisa ruoko remwana iro. Yana mawi. Hanzi bata chinhu ichi. Yana mawi kize. Yana mawi kwaze. Child escape. Pesa wantu bwino. Ya. Hanzi bata ichi. Kata na manja. Yo, bvisa chinhu icho kuchacho. Bvisa hembe. Ima, choroza papa. Bvisa hembe. Hanzi bvisa hembe. Ubata chinhu chibvisa muhembe. Ya. Right. Pesa wantu. Hanzi usavhare maoko aya. Pesa wantu. Zinumela lashe. Right. Iri ruoko remwana ira ritauriwe. Izumela lashe ajibo wadai. Ndakataura ruoko remwana uyu pane hondo panapa. Choroza kapa igaidi naso. So ndichataura pamunhu semunhu mukuru. Meneo unampambaiza kwa kula kujini. Iri ruoko remwana mafireketa mwana anochisa. Umeneo nuzoroka unachita tiri la babe. Izamini. Ndatombotsvaya kuda kuti inini ndiite kuti mugone kuona mwana uyu aichengetwa but mhepo yemwana uyu yechipoko yaramba kuti ibatike. Inzala patako waekwa kumadindi so madindi kumanoko ndi achatu. Aya makamera chete ayagona kutora kana mafoni enyu ayagona kutora kuti tigone kutaura nemunhu mupenyu asi yakafa. Ova? Mazvizwa? Davis ase. So Mwana uyu mafira akaita mwana uyu ane ruoko rakabata nababa zvinochisa. Ndiyafinu je so umeneo achita mapambaise na amene akuma. Mazvizwa? Manda kumeneko anachiyala. Izvi handigoni kuzvitaura asi hama dzacho ngadziuye apa dzitaure kuti mwana akafa ari mucheche ndiani. Where is your house? Uye mutaure apa mwana akafa ari muchecheni. Bwani na Right, teererai. Mwana akafa wako ainzaniwe. Prince. Prince umeneo unuchoze zina. Right, Prince akafa namakore mangani? Akafa in 6 months. Do I live in ajo. Ruoko iri ndira Prince. Nishoya tapo. Mazvizwa? Yachita za umimi. Kana mamusati maziziva kuti varoyi vanoona kuchengeta. Ndakuratidza ruoko ramwana anonzi Prince akafa ne 6 months. Nkwapa umeneo wachita dalamo wantu ala zinashi.
ndichapedzisira ndasiya basa rekushandira vanhu nekudako kuti vanhu vazhinji vari kundivenga. Ova? Mazvinzwa? Wanzona ine wachita kambiyani choaliti. Vanhu vari kundivenga, vari kuti sekuru muchibata varoyi munhu achitaura kuti chokwadi ndinoloya ndavatengere baba. Bwani wepo ndakugura. Yo ndakutengere. Aiwa pandita mwana. Edmo vari Nisaje tabo yopo ndakugura. ndakutengere. Aiwa amuna sekuru. Amuna unditenga. Uzibwera ntale wepo sindizi ine urachita ati umene Jumaini. Ini ndinokuda kumatale kwangu mangwana ndigone kukubvisa uroyo wakapiwa na baba vako. Ndakakutarisa so uri muroyo wasinzwa? Unotenda hivi. Na matenda usatasokomezeka umeneyo ndiyachita nusola. Iwewe uroyo uri pauri unouziva nekuda kokuti unotoziva zvinhu zvinofamba munyama dzako. Ine avora imeneyo ndachita kaka. Ya. Kunyepere kuti munyama dzako hauna zvinhu zvinokufamba. Zvinofamba zvichindibaya baya nyama yangu yese. Saka ndikutoshaya kuti chii. Saka sekuru Ciao na there bro. Zvakanaka muzukuru wangu. Uroyo wakapiwa na baba vako vari apa ndizvo naye? Insana hapo. Idaizi ipa. Iwewe muzukuru bata roko la prince. Kana 500 manash. Andigone kukuchemera vazukuru. Wameno danaka. Uyu mwana uyu tinofana kumuviga futi patsva. Danaka imene ndi ajaki. Tinofana kuviga mwana uyu futi patsva akatora roko rake rakaiswa mushonga. Nze mune ndimene neachaida sakuma. Idai. Asi handisi kuzobvisa video pakuviga mwana uyu nekuti zvinonzwisa tsitsi. Sonkanu dzine imwepo ikaruma umenewo ndambambaiza nachapa. Iyi nhau isire maoko mangu handisi kuzokuratidzai pakuviga kwandichaita mwana uyu. Ndizvo naye? Nada usichisira ntazi mene zirafuna kugodoka kuntare. Izvi nizvi. Ndichaenda kumatare kwangu zvigono kuenda kuMalawi kurasira mhepo nekukumbira mhepo yevana vakafa vasina ukama nababa. Ova? Mazvinzwa? So ndikireti musajini ndicheti namo. Kana muchida ndione nditaurira mwaroyo ari pano. Alright, Z. Ine mkomba wanine chipeza so mwana magogo wana watsuro wa tundumara mandikafika. Wana magonda tuluka ndiri kukuonai. Alright, vanoroya uyai kumberi. Yes. Unanini ntawa mfisi? Vanoroya uyai. Alibada mwela mamela kwa. Hapana anouya. Alright, zvakanaka nditi. Ine ndi wapeza wamfiti so wali pamene paje wamwe walipogona walachita. Inini varoenda kuonai. Asi handingakunyadziseni kuti hamuna kuuya kumatare kwangu ndizvo naye? Nadre so zvakanaka zukuru wangu. Ndiridzire kaimbo kangu waenda mbire ndigone kuenda. Shokani na boss. Hanzi kari background. Hanzi banana kona tamba ngomere. Hanzi uyai. Bera yopo msuru wanga wasinoga. Hanzi uyai tamba. Samaje.
Pindeka mfale. Andi ulombo wa visa. Pindeka mfale. Ora muntu achoza ngati Musa. Siko fanya na moto. Na umene. Oh, ai, oenda mbele. Sorry ata. Right. Namaliza ya jezi. Ndakupedza wazukuru wangu kaningopedza tara wana ndikuda ndizvona ika. Ufuna milioni msoro ayo. Ndakusurungura mzukuru wangu yapa toni. Sabata wana wachilongo engina minashe. Mwana wako edimo ari kupi we? Uyapa. Nungwaya mwana ajegu. Yuveta ari kupi? Umene ni asala kwa nani? Makamuitezve ndakakudzati muitire mwana ari kuchikoro. Akaudzwa. Kwa lefa na watu wakamwimupa asikumako umeneko. Komerodi ari kupi? Ari ku basi kunyanyadzi. Maundi inomene ya chapa. Oh, makamudza ere kuti maenda kung'anga. Ndadinaye. Nakhanza napeza ngona umene. Zvakanaka nditi mwana yeyo ndinoda kuti mumubatsire nezvinhu zvidiki-diki nerasha yare pakatamwa anonge rasha repakatamwa arise mumvura ageze agona kukunda mhepo Wamba. vasinzwa Chadi. So iwo kuna mambo wafuna kupfuwa kuna wantu wa mstadi ya marenda right. vachititabu. Iwe uda kutaura kuti kudii panyaya dzeuroyi kuvanhu kuti azive kuti uroyi hwakaipa. Hama dzinodiwa umwe neumwe musabata mushonga. Uroyi wakaipa. Honai tinodya vana vanozotibatsira ramangwana nekusaziya kuti tichiti mishonga yebasa mishonga yechizvese zvataitora tanga tisikazivi kuti uroyi wakashata. Maoko Iwepo mfiti unampa kudara chititiwa dapezeka kuponi, ndati ndapezeka kuponi. imimi waroyi mese muri panapa ndatisekura anooneka kupi? Kusidhadhe. Iwepo munapashi uike wana wa mfiti wali pamene apa Right. sokomeze wana wa mfiti. Imimi mese muri panapa. Uike nyumbro. Asi ndaona ndikunetsikana nezita remusikana anonzi Talendi. Panana Talendi pana. Talendi. One. Unyara uya. Mto umene udachita chasi. Alright, zvakanaka. Letu ina lipo ere? Mto asi upo. Sikuda kuya. Na ande apuro nda. Aiwa zvina kuipa gara ikoko. Melody alipo ere? Mauto. Melody. Jisoji. Alright, ko ku family ndikubatsira Melody ndiani? Melody mwana wangu. Aupo umene. Melody ali kupi mwana wako? Ari kunyanyadzi. Negruku ngambia ndani aje. Itati Melody asvike kumatale kwangu mimi hama dzacho ndizvo nai. Mazvinzoka? Cha wazikulanga. So imwepo Zvakanaka. wazikulanga marandera si. Imimi hama dzangu vazukuru vangu kumarondera ndakukubhabhaisa ike kupedzisira asi ndichibvunza munhu anonzi Tafadza ngawe para musikana. Over. Tafadza ndiani? Chauri zidari. Zvakanaka ndabude pakamera ndikudzere kuti mwana wako chichi chaitika. Aiwa hanzi unoda kubuda here pakamera? Aiwa, usikunzi Tafadzwa. Aupo umene mulabashi nyachatu. Tafadza lo. Sela mili na rebu na mna chidungu ya mwana tatu. Ana munume.
Mimi mdonji dinamani. Baba wako ari kupi? Sakulisa liti ngopo kulika safu. Ndoda utozo ndichaga mzukuru wangu ndakupromota ndichakubatsira mara usina kana mari wandipa wazinzo. Ngwa mwana febu yako mene tafadwa. Chako chawo shandisa imari yako ye transport ndio andakuvhalisa naye dare. Chako chawo shandisa imari yako ye transport kuyako Harare ndizvo naye. Nyumbro za kufika pa nyumba panga lazipeza pamenepo pa mtiviti. Namba dzekushike kumba kwangu nuna kuya panapo zokumbira ndichakubatsira mahara kusvika dare rako rapera nekuti ndaona dare rako ranomera zvakanaka usinzo. Mumba wamene ndipeza so ibo nkhara pa yakabwi. Ndichakupindisa pagirazi mahara ugonokuona muroyi wako zvisiri zvokuudziwa. Ini ndinoonesa muroyi mahara zvisiri zvokuudziwa usinzoka. Shawazi kulanga so guys. Zvakanaka mzukuru wangu. Wapinda pagirazi waona muroyi wako nokuitira go back to senda mahara nekuti ndaona mhepo iri pauri hainomera zvakanaka. Ndifuna chiti vantu vazeritiwa amene sure vada konza njito ndikambia ndani. Ndirangokuratidza simba rangu muno mumarondera kuti mugonokuona kuti sekuru ini ndine simba rakanyanya mazvinzoka. Ndifuna chiti mucheke macheke ndakata materikoni apa na nani? Kana makaona mbavha dzakabatwa kumacheke dzakaba mombe dziye ndini Mamba mazvinzoka. Ciao. Zvakanaka. Sidabwamwa. Zvikawanda tichazotaura zukuru wangu munozonditsvaga muwe nezolo rakanaka. Sekuru mudza ngomba we. Sibuka. Let us help you grow your business and reach more clients. Come and advertise with Zimbabwe's biggest online news television. We have a viewership of over 280,000 subscribers on YouTube and plus 369,000 Facebook followers. Bring your video advert, 30 seconds, to put on YouTube or Facebook for $50 per post. A JPEG flyer with text, $30 per post. Text with link, address, contacts and services, $30 per post. JPEG flyer plus audio, $50 per post. Squeeze back overlay, L-shaped advert, maximum length, 30 seconds, $50 per post. For more details, contact Sylvester on 077 376 1800 or Daniel on 777 655 618 or email on slymediastreaming@gmail.com.